mukomana anonzi Singisiwe Chabangu ari kuzikanwa kuti aiwa ari kurova ma-unconstitutional changes mubato raakabvuta raakatora aiwa kuna Advocate Nelson Chamisa. Panguva ino yatiri kuona kuti nhau idzi aiwa dzatosvika kumakotsi, tichiona vakomana ava panguva ino vachirwirana zvavo pamusoro pebato rinozikanwa kuti harisi tombo ravo ibato raAdvocate Nelson Chamisa. Sanapinda mashoko anobuda achitaura muzuva ranhasi, rembo subscribe or like or turn on the bell icon. Timita paendo yake Singisiwe Chabangu amudanyira achiti, I wish to make it clear that anyone from opposition who doesn't toe the line of development will be removed from influential positions. We are a serious formation that is results oriented. Those who think we will reverse it through courts are surely mistaken and won't win any case. Mashoko atiri kuona kuti panapa mashoko ari kutaura matauro ari kuita seems like ari kuya achitaura kunganzi nevanhu kuganza kwekuti aiwa he knows his influence mubato just because he's being used nekuda kwemamwe mapowers anozikamwa kuti they can override some other procedures. Ari kuya achiudza achiti aiwa inini ndine a right yekuita machanges andinoda pasina anyone anondikweshena. Zvatiri kuona kuti mashoko ari kutaura aya vakomana ava tiri kuona vari kushandisiwa kana kuti vari kuruliwa vari under Singisiwe Chabangu kana vari sevamwe vangadai vatorega zvavo just because havana kana win, because Singisiwe Chabangu anokuita zvaanenge achingofunga achingoda at the given time. Zvatiri kuona kuti vakomana ava tichiona vachipusha vanhu voshima zvimwe zvavari kuita vachiendesa Singisiwe Chabangu makotsi, vanhu vese nyika yese ndokuzanga kuti havana kana win just because vanomuziva kuti aiwa anoshandiswa nevakomana the ruling party. Tunze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pena comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.